Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai ndibva ndakuplayerai voice note ratakatummirwa navahanzvadzi vedu. Hello mukomanashi, pane confession yavanzvadzi yandakateerera yandibata. Vangu vachitaura kuti vakarasikirwa nemwana nemudzimai pazuva rimwe chete panguva yekusununguka kwemudzimai wavo, vachiti aiti kana akasvika pa7 centimeters ofa adzoka futi kusvika pamacentimeters asingaita kuti munhu apushe mwana kuzosvika azosvimba chibereko, kuzosvika vazomuita operation, akazorasikirwa neupenyu mudzimai wavo nemwana wavo. Zvinhu izvozvo zviriko shuwa mukomanashi. Inini ndakatombosangana navo nesame problem yavari kutotaura iyoyo. Ndiri mudzimai ane makore 40 kutaura kwandiri kuita sofa. Ndine vana vangu vatatu. Vekutanga vaviri vana baba vavo, ndobva tasiyana nandagara, ndobva ndazowanikwa neumwe murume, ndobva ndatoenda kumusha, ndobva ndanoroorwa zvakanaka nemurume andatoita pamuviri. Ndiri kubasa nandazotora leave ndakuenda kunosununguka. So inini ndakaenda kumarondera ndokwandaive ndiri by that time. So ndakanyoresa kune small clinic inonzi Dombotombo. Saka dhero kuti nhumbu yakurwadza, shuwa ndakaenda kuDombotombo, ndikatosvika ndikatariswa nana gogo. Vakati ano muzukuru, nhumbu yako ichiri parefu 2 centimeters, chimbozorora zvako. Ndobva ndatombogara. Vakati ano chiuya tikutarise futi. Vachinditarisa vese vakashamisika, vakashedzana, vakaita 3 vachiti maybe ndiri kutadza kuona, iwe chimbotarisa. Vakanditi muzukuru, rodha usisina, watove mhandara. Mwana wechingani? Ndikati mwana wechitatu. Ko vaviri wakasununguka sei? Ndaingosununguka nekupusha nelabor pain yo yandamboitwa opu. Zvanzi wavhara hauna road. Saka zvakabva zvatanga kutoconfuse manesi, ndobva vatofonera ambulance. Ndabviswa paDombotombo clinic ndoandaendeswa kumarondera hospital. Ndichisvika ikoko shuwa ndakasvika ndichitariswa zvanzi nhumbu yako yapa 4 centimeters. Ikangopusha kusvika pa7 kana pa8 unogona kupusha mwana. Ndagara after ma-hours ndobva yazonditarisa futi vaida kuna kuti nhumbu yapa 4 centimeters inofanira kunge yatove nemamwe macentimeter pamusoro. Vakashamisika vachiti nhumbu yako yadzika, rodhi yemwana yadzika yapa 1 centimeter kubva pa4 centimeters. So ndakararama like 7 days ndiri mulabor pain, ndichirwadziwa mukomanashi, zvekuti vakandibvisira mibhedha ino mihombe yaya inorara madzimai anenge ari palabor yaya. Vakasvika pakundibvisira iyoyo, vakandisira mattress pasi, vakabvisa mattress pasi, vakaisa sheet. Ndakarwadziwa mukomanashi 7 days. But ndotenda Mwari nokuti pazvaiitika izvozvo hanzvadzi dzangu nana mama nana sisi vaiva vasingamire kufamba kumaprofita. Vana bhudha vari ukaroi vaingofambawo vari ukaroi ikoko, vaiva vari kuchiroti vaingomhanyawo kumaprofita vari ikoko. Sisi vangu kumarondera vaingomhanya. Sasisi vangu ndo vakatopinda bhisi kubva day 1 kusvika paday number 7. Havana kumbobvira vageza, havana kumbobvira vachinja hembe, vanga kutoita kunge benzi. Nekuti vaingomhanya kumunamato kumaprofita, vabva apa vaenda apa, vabva apa. Minamato ichiuya mukomanashi, zvazvo vati muhospital mupinde minamato, sisi vaipinda neminamato. Vakaiviga, ndosvika ndonzi ita so, toita zvavanzi tiite neminamato uya. Ndorwadziwa zvokurwadziwa zvazvo mukomanashi zvokuti ndakasvika pakucheneruka. But zvazvinamboita kuwana basa. Ndikambosama kuinjuswa, ndikaiswa piritsi. Ndikarwadziwa zvokurwadziwa hazvina kumbowana basa. Kusvika dhokta vazoya akati uyu munhu ane 5 days ari pana, panofanira kuenda kuoperation. Bosi arwadziwa kwenguva hombe, takuda kuitira upenyu hwevanhu. By that time ndine matwins mudumbu. So day number 6 number 7 vacho ndo vakaifanira kuenda kuopu. Saka vese hama dzangu vaifamba vaingonzi musamutendere kuti aende kuoperation. Bosi akaenda kuoperation muri kurusa vanhu vatatu nguva imwe chete, kuti vana namai vacho. Saka musatendere kuti aende kuoperation, bosi pane munhu ari kuzvikonzeresa. Saka day number 7 ndichirwadziwa kudaro, sisi vakamuka, bosi ndakatomirira dhokta wa9
kuti sisi pavanongosvika ubva vatosaina mapepa futi ndo ndatopinda hangu kufa kana usafa bcause ndandisina choice. Saka sisi vakabva vamhanya kwavakaenda kumaprofita ndobva vapuwa munamato. Vachiva vachimhanya nemunamato vachipinda pagedhi repahospital vakabva vashaya munamato kuti vauisa kupi. Vatsvaga munamato muhomwe mavanga vakaisa vashaya, vatsvaga vafungidzira pese pavanga vachifungidzira pamwe munamato uripo vashaya. Ndobva vatanga futi kumhanya vachidzokera kune muprofita, zvinoita mhepo mukomanashe. Ndobva vatanga kumhanya futi vachidzokera kune muprofita uya angava pamunamato achiti please izvozvo ndiri kuona sisa pati musikana akangopinda pasisa muri kurasikirwa nevanhu vatatu vari murodhi vakutonosvika kusowe kwemadzibaba vava. Ndobva vakabata muhomwe akati kumunamato, ndobva vaona munamato uripo, ndobva vadzoka futi vachimhanya. Handimaona kushanda kwasatani apo. Kuno kumadhokutasi haasi kumira, ndatopfekedzwa chigauni chiya chekuendeswa kuopu nechiheti chacho, ndatobviswa hembe dzese ndatopfekedzwa izvozvo, ndatoiswa pastretcher bed, mafomu tatongomirira kuti munhu aite sesistreni vachisvika obva vasaina. Saka sisi vachisvika pamusiwo vakabvanzi nastudent nesi anga aripo, no tendai yakutopinda paopu, saka hakuchadiwa munhu kutangomirira hama yako kuti uzoita sezosaina mapepa. Saka ivo vakabva vazviramba kuti anoina handisi hama yake, handisi biological relative, ndiri hama yemurume, ndiri hanzvadzi yemurume, but ndine foni yemurume wake yandakabata panapo bhosi murume wake atifonera achiti apa Beit Bridge ari kutouya kubva kusouth. Saka ndiri akumbira kuti ataure natendai asati apinda paopu. Zvanzi alright tongokupa 2 minutes chete pati hazvitendero zvatatoita. Vachibva vangopinda nemunamato uya sisi vangu madhokutasi ari pano vangosvika vachitonditi Tendaita halo vachindiisa foni panzeve vachitobva vapfekera munamato uya pasi pepilo sekuudzwa kwavanga vakaita. Saka inini handina kunzwisisa kuti chii chakaitika by that time. Ndiri pakati pekunyepedzero kuti halo sisi vachindikwenya handanatsonzwa saini yavakandipa kuti ndeye kuti kudi, vachitobva vatobuda kati akati ndobva vatobuda. Sani ndakasara ndiri mulabor pain muyamya ndichinzi ndiri kufanirwa kuita sekuenda unochekwa kuopu. Saka pakabva pazosvika dhokta anga akamirirwa na9 ndobva ati no, uyu munhu asida kuiswa kusisa bhosi tikamisa pasisa tamuendesa bhosi ndakazomboendeswa futi kuskani. Zvikanzi vana vake nedumbu rake vakabatana, skini yedumbu neskini yevana zviri padhuze nepadhuze. Saka tikacheka tiri kuuraya vana vese. Hazofanirwa kuitwa chiopu, ari kufanirwa kuitwa zvekudhonzwa. Saka ndokuzoponeswa kwandakaitwa. Saka ndofunga munamato yavo wakashanda kuti madhokta achichinja palast minute ndoandatozochinjwa rumu ndoandazoendeswa hangu kunoitwa zvekudhonza kuchimushini chekudhonza chiya. Pati ndakarwadziwa mukomanashe zvekuti mwana wekutanga akadhonzwa akabuda ari mupenyu, but wechituwa iva ari mukomana akabva abuda akatofa. But ini ndakararama nemwana wangu 1, umwe wacho akafa. Saka ndinongotendawo hangu Mwari. Saka ndinozama kusimbisa nzvadzi yangu yataura kuti ndakarwadziwa. Up to now I'm still confused kuti zvinowanika here kuti munhu nhumbu inosvika pa7 cm ichidzoka ichivhara nzira zviriko, ende zvinozvo zvinogona zvichikonzerwa nemweya yemadzinza kana kutoroyerwa chaiko mukadzi. Bhozi nina remember pandakaroorwa kitchen yagogo yataiti akagara pane datya rakapinda matwe muri muna August mukomanashe atingati matatya anowanika nguva yemuna August nguva yechirimo. Isi matatya atinoziva anowanika nguva yekunaya kwemvura, matatya, masongororo nezvimwewo zvipuka zvinobuda nguva yekunaya kwemvura. But pane datya rakapinda, rakatanga kupinda nekwanga kwakagara vakuwasha kubhenji richijamba richitenderera richiwanikwa kwakagara vanhukadzi, richibva rangobuda nekamwe kaboka yakaripo soka diki pai mukicheni magogo ikicheni yagogo vakazvara baba. Saka sisi vamwe vakatosumuka vachitoseka vachitoti vachihoboya tiri vazukuru venyu tauyawo tiri kushandisa kicheni yenyu, bhosi gogo vangu ivavo vakafa, but kicheni yavo ichiri kungorarama. Munhu wese anongodawo kana kuisa fodya kana kuisa huni nguva yekunayo kuti isa naiwe inongoshandiswawo, haina kupwanyika haina kupwanyiwa, saka iripo. Saka sisi vamwe vakatoseka vachitonakura datya riya. But by that time hapana kambozvisa mupfungwa kuti adatya tamoti hameno kwarabva. So tazopedza vakwasha, tapedza kuroora zvese zvazopedza, vanhu vatatozivana, vanhu vakutofara. Saka tete vangu inini vakabva vati
asiso akanditi mainini sumukai muite semumbotsvaira madhaga awandisa mumba mukicheni yadinenge ichinzi kuwasha kana madzimai enyu. Saka tami yandakatsvaira madhaka yandakada kumahorera marara aiva rumba ndakahorera kuti ndinorasa. Tete vakabva vamatora akati ano musanorasa henyu mainini isai muchibepa muchazoita sei tichazonorasa uye mvura endesirai murume wenyu mvura yekugeza. Ndozvavakandiita. Saka ndambozvisa mupfungwa kuti marara Tete vakamaisa muplastic pane zvavakazonoaita. Ndatopuwa tora hangu mvura iya ndandaendesera murume wangu mvura yekugeza ndobva ageza. Manheru acho saka takangorara kuti vakuwasha vakarara kune rimwe side mukicheni imomo then varume ndobva varara kune rimwe side. Semutete vangu vaya vandivigira futi bhaketi raivo rine mvura netauro zvikanzi mainini iri ibhaketi renyu nabamunini kana mapedza kuita basa renyu mozogeza mubhaketi. Zvikani ndatoudza sisi ndati iwe zvinoita here zvirikutaura Tete kuti tingati vana bamukuru nana sekuru vakarara kunoku nana bamunini isusu nana Tetewo nevamwe hama dziri padhuze nemurume takarara kusaidi uko nditanzi isusu tofanira kura inini ndofanira kurara nemurume mumba makazara vanhu vatondisira bhaketi zvanzi vanopenga usavateedzera. Saka Tete pane kushereketa kwavakazoita nedhaga riya. Saka ndakuzozvitsanangurira sisi kuti sisi munoziva that dera ndakaroorwa ndozvakaitika. Vakati munin'ina wangu wakatokanganisa dai wakatondiudza that dera vakatora madhaga iwayo vasina kuzokwanisa kuita zvavakaita. Posi kwese kwataifamba taingofamba chinzi wasungiwa chinzi waita se wasungwa nhumbu yako wanga usingatofanirwa kusvara ende imba usitofanirwa kutoigara. Ndozvo zvataingosanganawo nekwavaifamba. Saka zviriko mukomana kuti munhu unoroerwa mudzimai vamwe havafarire kuti kana mwana wehama yake aroorwe kana mwana wabamukuru kana mwana wabamunini kana mwana wana aroorwe vanonyepedzera kunge varipo pakupemberera but vanenge vaine zvinangwa. Saka ndinose kunge hanzvadzi yangu yakaurayirwa mudzimai bhozi shuwa inini ndakatozvita pati kune vamwewo vachazosangana nedambudziko iroro. Regai tisanokurudzirana tichiti nyange zvikanzi mudzimai wako aita dambudziko rokuti ari panguva yekuda kuzvara ari paneighbor pain ari kuti mimba rodhi yemwana ikambovhura kusvika pa5 6 7 8 cm yodzoka kuita mandara kana kudzoka pa2 kana pa1. Kurudziro ndeyekuti kana paine vamwewo veukama vari padhuze manyai kunobatsirwa kumaprofita kana samwe kune vanhu vanobatsirawo zvamunobhilivha imimi kuitira kuti munhu asaende paoperation. Bhozi zvinhu zvechivanhu ukatongoenda paoperation watopa mhepo iyoyo mukana ende haurarame ishuwa unotofa. Bhozi angofanana nokuti munhu ari kurohwa nezvivanda kana nezvidhoma womutakura kubva naye kumba muchimuendesa kuchipatara haararame munhu iyeye. Anofanirwa kuti angaendeswa kana kumaprofita kana kun'anga onorapiwa zvechivanhu then mozomuendesa kuchipatara. But mukangotanga chete nekuchipatara kashoma kuti munhu iyeye ararame. Bhozi izvozvo ndakazviona futi pana baba vangu. Baba vangu vakarwara zvazvekutungwa nenyanga vachigeza. Ndofunga kuti hapana chinhu chandibaya apa ndichigeza. Saka vakabva vatotanga kutogomera achitotanga kutobuda ropa mumuromo. Ndati rekaiti ndobva tatomhanya navo kuchipatara. Vangosvika zvitoita 3 days kuchipatara ndobva vafa. Handimazvona. Saka zvinhu zvechivanhu zvinongopedzwawo kuchivanhu. Bhozi kushereketerwa it's like a magic zvatinoona zvichiitika mumanigerian movie zvazvo it's a magic. So zvinhu zvemagic mukomana zve zvinongopedzwawo nemagic. Bhozi togona totadza kuzvinzwisisa zvinhu zvinombonzi munhu arohwa nenyanga chii. Bhozi nyanga yacho haioneke but inotorova munhu otanga kubuda ropa. Saka zvizvo zvinongopedzwa futi nekusaoneka kuti zvazombopera sei kutonzi munamato enda unokanda kana kuenda unogesa kana kuenda unoita seika it's a magic. Saka very sorry mukomana acho pane mukomana uyo ataura zvekurasikirwa nemukadzi wake zvinowanika. Tinongoti chemai netariro hanzvadzi yangu. Mwari ndo vanopa Mwari ndo vanotora. Zita raMwari ngarikudze. Ndatiende hangu mukomana acho. Vadiwa vateereri, that was a voice note ratakareceiva from Haiti. Zvakangoma hazvo vedwe. Tichadzoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Please let us talk about this issue in the comment section.